Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Panema artista kabuda offside nezuro. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yeso nawo zitaura na Skimbo pasoro ko TV. Nasi mnawo zidu chibata nyaya dzakasiyana asi apa chikubata mathrowback ezvo zvakamboitika kudhara zviri kuzikanwa nomwe pana vechidiki vakuteerera mangoma zvamanje. Sniper Storm uyu muimbi wangashita nharo naye nevanhu vakawanda, vamwe vacho vapana vadiki vachitangwa mangoma zvamanje vachiti Sniper akazombogonawo kuimba here. Izvo kuti Sniper itomborowa mangoma akaipa. Zvino ndatinzwise vhesi raSniper vakatombogona kuimba. Sniper chakachitomborawo chibaba kupera zvako zvinzwirei meka. Ikaroziva Sniper nemababy hopo kakambiro kakanongobuda bhobho pamangoma chiwepu mboma chitoropo 15 madegrees aEdson Zobko vanoimba vanogara pasi vachidhoma vozvibata pana kushanda pfungwa shoma matavire pashona patwase mjoma. That's why achinzi the general pangoma ndokubva pakubhigwa kusalutwa kubva kune ridhimu rakazomboita mukurumbira renzi After Pain. Iri ridhimu ranga rine hondo ipapamba nehondo yaSoldier Love naSecularz, asi hondo iyoyo yakanetsa zvisingaite zvekuti Wingy D mazuva ayo ndo akanga apera. Wingy D vanopinda paridhimu renzi After Pain but ipapo akazosvika pakuti unourayiwawo naPlatinum Prince. Ndichita muzvizwire meka Wingy D achiurayiwa naPlatinum Prince paridhimu. Hey, your body slam. Let me know how you run this game. Taka. BTK. Kandinoetaje ETK. Father Paris. Vatipe pamango mandini wakutanga kunge Genesis. Niwe. Mandiju mandiripa. Shiki. Uyakona inestress na speaky. Usinga kwani so ndipatisa defeat. Chimwandi join onge. City ndapinda pariti ndauraya ndavachamisa nengoma ndakubaya yangova tsokai igwe tsokai vanga vapanava vakwida popai vari kushanda nepuresha fanikataya apa ngoma dziri kuvanetsa time yabaya yangova tsokai igwe tsokai igwe vane patani vakangwara popai ndini ndikutonodzamatso handinyarare kana uchida ndinyarare tenga kluburomo uninave ndoramba nchitawe ndisingakakame emi handinyarare slong chimpenyin handinyarare kana uchida ndinyarare tenga kluburomo undiname woko wadisiya ndisingararame vaimboti vakumhanya zvezvi vakunana ira chasara vachabvuma vazopera futi dzakarira gore rakapera dzikanyarara dzisina vadzapfuura vakucheka masettings kuti what went wrong. Aiwa hauchagone kunyora masong kuita hasha pamarecords is very wrong. Kukurirwa kufunga vasara setigong emi handinyarare slong chimpenyi. Ipapo Soldier Love vanopinda achinoudza kuna Kalazi kuti ndine nemutsindo ndokupedzera pamangoma asi Kalazi zvikaraka vanoti ayewa anonyepo uyu plus agezi atori muketa makamona agezi anenge atori muketa chaiye chitamuzvizwire meka song yaKalazi muzodzisa song yaSoldier Love vachiudzana mashoko. Wega uchanzwa mtsindo ukasvika ndichirova sando ndiri mkoma kumangoma vandidhoma wega vasazvigona nekuti ndine mtsindo ende wega uchanzwa mtsindo ukasvika ndichirova sando kumangoma ndiri mkoma vandidhoma ndatigara wabvuma ngoma iterere usade kuidherera vaudze mangoma kubva pamakaterera mangoma ta pamaimba tichiterera mangoma musarwadziwe nekuti tiri maentertainer hatidi kuona munhu anocomplaina mangoma hatinenge tinawo mumacontainer futi tichaita gova suspenda aisi danger suggest azvarirwa mumenja nyangwe vaiti ndiri lonely ranger vaimbondona kunge ndiri stranger Shakiro you big up basta body slap chat anogara achindidena uyu muketa kusakeza uyu imirasa mavakondenga upayenda kakunza mboko ndiyani ndakavabata pamwe yavakaenda pasayani usaka mboko imboko ngavaitire ikoko upayenda kakunza mboko ndiyani ndakavabata pamwe yavakaenda pasayani usaka mboko imboko ngavaitire ikoko. Antimatishu akudhura iro rasta rekutenga ndicharidzura ibvapa usanyebe kuti kunodhura baba kana vari vako chidhura well umabandete ndine ndega ndiri vese Kina akabva atsamwa pachayewa ndombotsura vanhu ava because vangambemba song yesenziyo mawana changa ichita mutengi mamudzwa song ichinzi mawana changa ndozokutaurira kuti zvaifamba sei. Ichi episode chandaitira vasiri kuziva kwakabva mangoma kuti mangoma aya kune kwabva. Check mbare mise
check. Mawana tanga. I miss to say them I go this. No, I miss say bono this. A clock and kiss. Pata namba yo kina se kalazi jalavu mafia nyukia. Mawana tanga. Mbare ndizutiri kutanga. Mudanzi tababa monya. Osagadati. Backdap chaira kana siba utikuti. Tabangwarira. Mawana tanga. Sagani swas masanga. Matsaga nasito maranga. Osagadati. Backdap chaira chalofu ba utikuti. Tabangwarira. Musaregete kwa wadaita. Naino wadaita karesi. Ndokina pakasota imbe song yake pa after pain manje akuti ndimbotsura koma nawa because wangomboita song sevairi 3 but kina kutsura kwacho yaitotuka echo totanze muri madofu anzani meno akatiza kumba kwawo uyeso nziye ndijala chitamuvizikire mega kina kuti sawa koma nawa ashiya ari kutsura Yo PTK Tiboriti mundimbo watsura Waya sekina Nano free trip Push flip us hotter than that Mago this Cho I'm Mr. Button of this A clock and key When them tambo ngato reka guza Nazi mago bicha ngoma pan kanjuga Mwe wacho ndo musiwa chipo chake kutuka Kwedu kumbare msambo yisaka munzwa Mese dashi wona muno rwara nefungwa Dosaka gwani wenyu wakatiza okumba Fungwa tenyu kunge turuma sangana nesumba Chuka na mudanga tema nyona katsamba Tiri tese Tichitamba tese ati nasi mago tuka na apachi na muparo Taitamba tese mumangoma tiri tese Pama wana tanga tiri tese musadaro Taka tiri tese Tichitamba tese ati nasi mago tuka na apachi na muparo Taitamba tese mumangoma tiri tese Pama wana tanga tiri tese musadaro apa ndopera nawo zeza nasi tusangana muchikamu chinotera Hapana ere ane namba muponere zisore gondo Pane ma artist akabuda offside nezuro